This time around, do not fit a Mnangagwa. Zaka, and did you put on Goa here? No, that could be what you know. Ndiku Israel Pamberi, our acting president, went to Iwe Zanu, sorry, ya, sorry, warusa. Iwe Zanu, sorry, ya, sorry, warusa. Kwa mchoko, sorry, ya, warusa. Cholo choko, sorry, ya, warusa. Stinge uko, sorry, ya, warusa. Zanu, sorry, I am so. Zanu, Chairman, Vakovic. Ah, Signore, Kuti Mudara Wedu. Watanga chifamba naye makore ese hakuna zve chimwe chikapu chataiziva hakuna zve mumwe mutuko wataiziva hakuna zve chimwe chiso chataiziva chataiziva ndi president Dr. Richard Morgan Changira asonai Panyika panorema. Haugoni kunyora tsamba kunyorera urwere. Hakuna munhu anokoka urwere. Tese patira hakuna anokoka rufu. Vatsvangirai ndokumhanya kubva vari mutungamiriri wevashandi. Murume anga ane rudo. Murume anga akazvininipisa. Murume akanga akazvityora pamberi pevanhu vese. Murume anga asina makaro. Murume akanga achida kuendesa nyika mberi. Akazvambaradzwa namugabe asi akati mugabe ngatibatane nyika yende mberi. Murume anga asina magiraji. President wedu vanga vasina nyaya yekuti vanopedza nguva nokuvenga nhingi. Murume wekuti anga asina basa neupenyu hwepamusoro-soro. President wedu vaingoda zvinhu zvinoita kuzvifambe ipa. This man, hatina kuziva kuti padaiti 2018 tsvangirai chete chete. Chatiri kunoita kuti tsvangirai chete chete, wedza tsvangirai upenyu kana hapo. Tiri kuenda tinoti tsvangirai chete chete.
mutungamiri wedu aibatanidza vanhu. Mutungamiri wedu anga achida kuti munhu wese ayambuke ange kuZimbabwe itsva. Ndamuchifunga nezuro mafambiro ataita maigwanyanya guruku havana kukwanisa kusvika pano. Machairman emaprovinsi, all the chairmen of my province, Comrade Jemiam, Baba Mat Sauda, Vasitungamira delegation Yavo, we are very much South Ponangan, Tianfoni Baba, Tianimonga Kapu, Sikulu Mova, Kawoni, Kakao, we are Zainiwa, Niabongaba. You can see with the Gandarati of the Kuma City of Queens. Kublawai. What you mean, Dashipese, Araspano Vese, Tinacham and where are they? Dr. Murai, Raripano. Napezere. Makuru, Arara. Tine South Africa because. DC yakatangira kwese kwese. Yandikwe. Tina my central. Uko takataura kuti gore rino. Because vari kuti mugaga amene kuti makamudzingirei. Itiri kuziva zvakadzingirwa. Vari kuti akuda kumbochinja usani timbovhotera shanduko. Vari kuma central. Chairman woku my central vagwarada. Tine chitungwiza vari pano baba vachinake chiapeseni wechitungwiza. Tina chairman lemash west mumba mamugabe chaimo chaimo imo. Munofana kuudza vanhu kuti pakaenda mugaba achiti asande sana wakainde epi hatisati amboona kuti uri pi. Chinja maitiro. Vamugabe ndinavo kwazvimba. Otenda chame. Tine Midland South vamasendeke ndomukuru vanenge vane delegation yayo ye 12 other people from various organs vavanenge vakamiririra vamasendeke. Thank you. Chinja maitiro. Tinayo Munangagwa pamvuma apa topedza nayo kusasha zvenyu. Tine mash east kumashonaland east kunana marondera wedza kunana uzumba maramba ezvoko vadenga. Chinja maitiro. Chinengwa mudenga rovera pasi. Ndiye vice president anobva kumash east yetiri kumurovera pasi the chief bombist. Ko vakawa munorovera kuti pasi here? Vakawa kudhara munorovera pasi? Aiwawe takungorova ndare. Notenda. Ava ndoku Midlands North. Kunana gokwe Kabiuni, kunana gokwe Sengwa vachienda kunobata vana zhombe. Ndichiameri wedu baba Bepe. Baba Bepe vanongerera vanhu. Chisa baba chisa. Chisa baba chisa. Regai ndikuudzei isusu tiri kubva kuMidlands ndisu takarova Munangagwa akazocreata a new constituency iko zvino tokupromisai tomurova zvikuru kuna chekundopanapa bosi wake ndateni. Notenda. Musangano weMDC wakabatana asi munozviziva kuti pese panofamba ndege vari mumberi vanogona kusaona zvakanaka vogona kusanzwisisa ndege inofamba kuzungunuka kwendege hakusi kudonha inofamba ichienda mberi nokuti tine muono wetwiza wokuona zviri kuseri kuti tinosvika chete. Saka tiri pano tiri kuchema president vedu tiri kuchanda nemhuri tinzwe kuti vachachengetwa kupi. President vasati vatisiya vakati vada kuchengetwa kubwera.
president was a man who was ordinary, was a man who was grassroots based, was a man who came from the people. We want him to be with the people in Buhera. Dosa kachacha ura mtisuse msangana. Jaitika, jinoitika. We have declared President Chamisa a national hero. We have declared as a party President Chamisa as a people's hero. Nekubata kwa wakaita. Ndoka katisa, anupiefu. Kutikuno kona kwa wane koko siye ni mwogari sana, shanta siye, geza. Ndoka katisa mkabe, kutikuno kona kunduwa election, ukota zakufa, ukora mauru mpeyo. Ndoka katisa anupiefu, kutumamea, kona gare, MDC ne makansela. Mkuta mkogara, imi muri opposition. Ndoka katisa kutiparlament, ino kona kwa wane opposition, kusiri kuengana. Ndoka katisa njika, kutikuno zire, jim change, haisi mosha. Chinaitu kwa my elections, hii regime change. Di president, Chamisa. Chaka nilote nga ama zadiwa. Tichange kichiwonana. Isuturu kufambisa basa rasale benda mbele. Pawaka sira tinoshita mbele. Mwari wani matonge na wano eja tiruku waziwa semusanga. Nekuti murumba nga akasimba. Di president, Chamisa. Asimu noziziwa kutaka famba na president, Chamisa. Kondakta chirasika koni kudrive kana drive akanza hapo anangonotsika ngo vrum vrum basi kusikara enda mberi saka isuse vanhu vaifamba na president tichafambisa basa tichatoka kudzana nekuti gore rino gore rino gore rino gore rino gore rino gore rino rakaipa Gore rino tiri kupinda. Because pagedhi hapana munhu. Vamunangagwa tiri kuvapa vachebundo. Ndiza mamadiza. Kukula. Izenzo. Ezoko. Saka handisi kutaura zvakawanda tiri kuchema. Tiri mubishi rekutambira hama dzakasiyana siyana. Manzwa nyaya yekuti pachange vasana vakubata. Panzimbo, ndevano. My Khupe, we are in Khupe, Zanu. Saka chibabano tino kutendai
Tichakumbira kuti dzokere vamwe vanodzokera kudzimba vanoramba vachinakirwa vanonakirwa. Asi tichakupai gwara tawirirana nemhuri yekwatsvangirai. Kuti tiri kunochengeta mukuru wedu rini. Tichaone mavhijiusi atichaita nemaprayer meetings atichaita atichakuzivisa. Tichange tichiita mapress conference tichikuudzai tinofamba sei leadership tichikupai gwara. Kana kwatiri kuenda kwese tichakuudzai. Tobatana pamwe chete tochengeta gamba redu. Gamba revanhu rinochengetwa nevanhu. Saka tinokutendai vanhu veZimbabwe, tinokutendai vakuru veMDC nerudo rwamarakidza. We are clear about where we are going. Isu kufirwa zvireve kuti tarema. Kufirwa zvireve kuti taane dambudziko. Mukuru wedu angobviswa pakati pedu nekuti Mwari vavapromota kuenda kuheaven. Asi tinosara tichibata basa kusvikirawo kwatinozosiyirawo pasi pano. Kuti nyika ikwanise kuva nemabasa. Titi munhu wese kubasa. Munhu wese anofanira kuva nehomwe dzakaboka. Kwete nekusakara kwehomwe. Asi nedhora rinenge richiremera homwe iyoyo. Ndokwatakuenda. Ende munoziva kuti urongwa hwekuti nawo hwokukanika nyika. Isu tikapuhwa nyika. Ndakataura ndikati haipedzi vhiki mbiri. Madhokuta anombeswa nemasuweji. Zvingaita izvo. Saka tinotenda ndaida kutitore mukana uno kutenda leadership yabva kumaprovhinsi nebasa ravabata rokugadzirira urongwa hwokuchengeta purezidendi vedu. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Tinokutendai vatungamiri mabva kwese kwakasiyana. Thank you very much. God bless you. God bless you. God bless you. Thank you. You don't care about me.